Yo, greetings family. Yeah, man, it's DJ Lulu. Outer Judith family, New Lights Barry. Yeah, man, we got Spego. We got Noah, we got Varazipi, Sambugu boys, Tina Sparta, Gigi Nari boys, Yes, I. 2024. Mawani, we got CB. Yes, Yeah, I. the demo. Mawani boys, Don't you boys wakapela shit, we Mawani. Yeah, man. 2024 anopedza. Panezveunyepa. So, Waiziva. Wagwan Fata, this is a Giginaris Fata. Tivurirei takaremerwa. Ndakasimba sesimendi ndiri monarela faji ndinovhura hombe ndinovhura extra large ndakamisa officer in charge vane graji vaida kudhisa jijinari just imagine we no fear the black clad babylon hatitye polisi tovhura hombe dziye dzekwamukoma bhorisi kuvirikidza boost siya masokisi kudhara takanotya kunopinda mistokisi ringave Oyo, my youth. tinobva tapa notisi tasangana pavhenyu muzibhawazi holisi Yeah, man. officer mune funeral police Yeah, man. Yeah.